Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So nezuro ndakaposta kuchannel yedu iya channel yevanhu vakuru uko kwatinoposta dzimwe nyaya dzedzia dzinenge dzisingaiti kuti tinge tichizodziposta panapa. So you can go kuchannel kwedu ikoko kwechakafukidza dzimba matenga. Link ndaisa mucomment section, unokwanisa kungodzvanya link racho iroro mucomment section kana kungosearcha chakafukidza dzimba matenga, then mukazongosangana nechannel yedu, then you'll be able to listen kuma-confessions iwawo. Zvekare ndichingokurudzira avo vanenge vaine ma-confessions aya ekuti vanenge vakambopindana nadzo idzi dzemujolo, vakambodzitsikisa, you can come to my inbox, then mobva mazombo ndiudza nyaya dzenyu, then ndobva ndazouya nadzo pano tobva tazokwanisa kukurukura. Zvinokwanisa kutoyamurawo umwe munhu nekuti zvinenge zvitoriwo neyambiro mukati. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu. Tadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 29 ekuberekwa. Baba vangu muprofita, ende muprofita mukuru chaizvo kunzvimbo uko kwatinobva. Baba vangu vatori nembiri yekutoti kungotaura zita ravo vanhu vanobva kumaarea kwandinobva inini vanhu vanobva vatovaziva. Pari zvino mukoma Nashi ndiri kurarama zvangu ndiri munyika mevatorwa. This was after ndazobatsirwawo, ndakazotoita zvekutobatsirwa nevamwe pastor. Mushure mekunge ndafamba mukoma, ndakafamba munzvimbo dzakasiyana siyana, especially mun'anga, nekuti ivo baba vangu ava mhiko dzavo pavakadziita kuti zvinge zvichizopedzwa nechechi zvainge zvichitonetsa, saka zvaitoda zviri zvinhu zvechivanhu, because baba vangu vachizosvika pakuita muprofita, ivo baba vakatengera midzimu, vakati vatengera midzimu kudaro, then zvinhu zviya ndokubva zvazopanduka, because vakaramba vongotutsira masimba pamusoro pemamwe masimba, ndokubva vazonotora zvikwambo zvavo izvo zvainge zvakawandisisa. Isusu tichikura amai vangu ndivo vainge vari mukadzi wekutanga wababa vangu. Mumhuri medu isusu takazvarwa tiri 8, but pavana ava tiri 8 kudaro inini ndingangoti ndini ndega ndasara. Vamwe vose mukoma vakapera kungotetereka nenyika, ende hatitombozivi kuti vose ava vakapera kutetereka nenyika pari zvino varipi, nekuti ivo madzikoma angu vaingoti paya kana kuri kunzi zvinhu zvacho kana zvakakwidza vaingotanga kungoridza mhere zvekuti pamba paityisa. You can imagine kuti vana 7 vachiridza mhere at the same time. Saka vaizoti kana varidza mhere vana sisi vangu ava vaibva vazotanga kumhanya. Pamba pedu painge paine zijirawo zihombe, ende ivo baba vainge vakatoextenda jirawo iri, vakabva vaita rekuvakisa jirawo zvezvia zvekuti munhu haakwanise kana kutomboona zvinenge zvichiitika muyadhi medu. Zvose izvi vaizviitira nekuda kwekuti vainge vari munhu ainge akaromba. Vanasisi vangu vakatanga vachambotendedzwa kuti paya pavanenge vava kuita like vanhu vari kupenga vongosiyiwa vakadaro, because mam vainge vatoita give up, vaingovasiya vachingomhanya, dzimwe nguva vachingomhanyisana, but varimo muyadhi imomo. Mukoma pane pavakazopunyuka, munhu akatanga kupunyuka ndokubva azokwira jirawo takatarisa. Munoona zviya zvinoita dzvinyu kana kuti gonzo kana bete richikwira nemadziro, ndo zvakaita sisi vangu vakuru izvozvo mukoma. Vakangomhanya, so mushure mekunge varidza mhere vakazoti vava kunosvika padhuze nejerawo vakabva vatanga kukwambaira. Vaiti vachikambaira kudaro vaita zvekugwesha nedumbu ravo, vakati vazendama nemadziro vakabva varamba vachingogwesha nedumbu ravo, vachigwesha mukoma, kudzamara vazotokwanisa kutosvika kumusoro kwejerawo. Sisi vakabva vangoita zvokuuruka. Jerawo redu iri mukoma handizivi kuti ndingarimezha ndichiti rainge rakareba mameters mangani, but
munoona like sezvakangoita dzimba dziri normal, ndo zvainge zvakaita juraho redu iroro. Rainge rakakura zvekutoti pamba pedu even right now ukasvika kumaraini ekwedu unotongoona roof chete, because zijuraho racho iroro rakatongosiyana nemamwe majuraho, rakakura mukomanashi. But Sisi vakati vakwira pamusoro pejuraho ndokubva vangobhabhaisa vakabva vaita zvokuuruka. Ende takati zvimwe kuda Sisi tichavaona vachikoka makumbo because juraho iri rakakurisisa. Takamhanya mukoma tichibuda gate. Saka patakanobuda gate then takabva tazokanganwa kuloka gate. Mweya yetsvina yainge yava kungoda kuti ivo vana Sisi Vangu Vose vange vachizongotatarika nenyika. Zvimwe kuda nguva yavo yekuti vange vachingotatarika nenyika yainge yakwana, because isusu namama namaid wedu takati tichimhanya tichinotenderera kudai so, ndokubva taona kuti Sisi vedu paground vainge vasisipo. Maid wedu ndiye paakazoti kuna mama, tarirai muone kwavava, tarirai muone kwavava. Vainge vatova kuresa Sisi vangu ava mukoma, vakaita sekunge munhu ainge abhururuka. And ivo Sisi vangu ava vakati like vajamba juraho. Then by the time yatakazotenderera within 1 minute Sisi vangu vainge vatokwanisa kukava a distance yekuti normally unotofamba zvekuma 30 minutes. Papamba pedu paitikana pakaitika chinenge chaitika, tainge takadzidziswa nevabereki vedu kuti zvinhu zvinoitika pamba pedu hatifanire kuti tinge tichiudza vanhu. Kunyange ipapo Sisi pavakakwira juraho mukoma, takatobuda pagedhi inini namama tichitonyepedzera kuseka like tainge tichitongoita nyaya. Saka kuseri uko kwejuraho kwacho kwakajambira Sisi tainge tiine kagadheni kedu kemuriwo nemashallots. Then takabva tangoita sekunge tainge taenda kunotemha muriwo zvekare nemashallots, zvekuti vanhu vazhinji havana kana kutombokwanisa kuandastenda kuti chii chainge chichiitika. Even nyaya iyi yekuti iwo mamwe masisters angu awa ose akapera kutatarika nenyika vachingopenga. Vanhu vazhinji mukoma havana kunyatsokumbonzwisisa nyaya iyoyo kuti what was really going on, because pamba pedu zvose zvaiitika pamba pedu, my parents they managed to keep everything as a secret. Even nanhasi uno ndichitokupaiwo confession iyi mukoma, ndikutonzwa sekunge ndaita chimwe chinhu chakashatisisa, nekuti mutemo uyu wakaita kuiswa mandiri zvekuti whenever I feel like I want to share something with someone ndinobva ndangofila somehow so kuti zvinhu zvandiri kuita hazvisiri izvo, because vabereki vangu vakandidzidzisa kuti handifanire kuti ndinge ndichizoshare anything with anyone. Asi sezvisinei mukoma takazoti tabva on that other side of the juraho ndokubva tati ngatidzokerei mumba mushure mekunge mama vati uyu hatichamubati, handei tinofonera dhedhi vako then ivo vachazoita plan. So takazoti tatenderera mukoma. The last person that I saw ndo zvinonyanya kundidzimba pamwoyo pangu. The rest of my sisters I never saw them running away, asi ndakazongoona Sisi vangu avo vakandisiyira zamo. Sisi vangu ivavo ndivo vatakapotsa tabata, because takati tatenderera tava kuda kunopinda mugedhi ndipo maid pakabva ati tarirai muone kuti muyadhi hamusisina kana munhu, because tainge tangovasiya vachingoita zvavaigara vachingoita izvozvo zvekungoridza mhere, umwewo achingoita yaanoita sevanhu vainge vachirasika njere. Mukoma ndakarwadziwa. Ndipo patakabva tazotarisa ndikabva ndazoona Sisi vangu, but Sisi vangu vainge vasimbori kure apa manje kuti tinge tichimhanya tichivatandanisa ivo Sisi zvainge zvisingaiti. Mama vakabva vati musiye, ndaida kumhanya. Then mama vakabva vati let us just walk as if everything is normal. Then ivo mama vakabva vati kwandiri namaid, imimi fanoso kumuteerai, inini I am going to get the car then ndichange ndichizokuteverai. Mama vakapinda mugedhi, but takafamba mukoma tichafamba apa Sisi vangu vainge vachifambisa sei zvekuti kuvabata chaiko kwainge kuchitoda motikari. But mama vakaspenda almost 20 minutes takangovamirira tichiti vachauya, but mama havana kana kumbogara vauya. Takazoti mama zvavasiri kuuya apa Sisi vatoenda kudai so, handei tinoona kuti why is it mama vasiri kuuya. Takati tinopinda muyadhi mukoma ndokubva taona mama
vainge vakadonhera pasi, vakangovhura dhoo remotikari yavo. Ameno ivo mama chavakati hanzi vakasangana nacho mumotikari kuchidudza mukoma, havana kukwanisa kuchitaura. Ipapo zvinhu izvi vakangozvitaura nekuda kwekuti vainge vari mupain. Saka patakamhanya tichipinda muyadhi, ndokubva ndazonobvunza mama ndikati, mama, chii chaitika? Chiiko chaitika mama? Ivo mama vakabva vati, mwanangu, ndarohwa nehana, ndarohwa nehana, pane chandasangana nacho chakagara paseti. Kuzoti mama, chii chamasangana nacho? Chokwadi chakabva charamba kubuda mumuromo maamai vangu. Vakabva vati, ngatimirire dhedhi vako, hapasina zvandokwanisa kuzviita apa. At that time baba izvo vainge vatoenda kumozambique. Izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndatangawo kufamba-famba ndava kuda kudzivirirawo upenyu hwangu. Mukoma, baba kuti vabatike, baba vaisabatika. Zvainge zvaitika mukoma ndezvekuti zvinhu zvavo izvo zvavainge vakapiwa baba vangu kuti zvinge zvichizovasimbisa pamabasa avo ekuprofita nekunamatira vanhu zvainge zvapanduka. Saka midzimu iyo yavainge vakatenga, zvekare nenyoka yavo iyo yainge ichigaramo mubedroom mavo, zvainge zvava kupota zvichirwidzana. Saka mukunorwisana muya hanzi midzimu ndiyo yainge ichipengesa ivo vana sisi vangu, midzimu ichitira kuti vana ava kana vakapenga, vanhu veukama vachazoda kuziva kuti why is it murume uyu atanga kupengerwa nevana vake vose. But fortunately enough, inini mukoma zvakabva zvazondipodza. Mukoma, pamba pakamboita nguva yekuti painge pava kusagarika. Apa baba vangu vainge vachingowana left, right and center, ende zvinhu zvacho zvakazotosvikira pakutongooneka zvega kuti baba vangu vainge vari munhu ainge achibata-bata, because zvavaita ndezvekuti ivo nechechi yedu yatainge tichipinda yaivatendedza kuti vange vachitorawo vana vatinoti vanenge vachiri maunda age. Baba vaitoenda vobva vatonoroora, kutoroora zvezviya zvinenge zviine mutsindo. Vaizoti kana vatora musikana uya wavanenge vatora akangoita pamuviri chete, vobva vatomudzosera kumba kwavo. Vaingomutsvakira karizeni kanenge kari very silly. Baba vobva vatoratidza kusagutsikana, vobva vatonodzosa munhu. Pfuma iya yavanenge vashandisa vaisamboidhimanda kana kuita sei. Baba vangu vakaita vakadzi vakawandisisa zvekuti pari zvino vana vababa vangu vakawandisisa. But mukunofamba ndimo mandakabva ndazotanga kuudzwa rongation rose ravainge vakaita ivo baba vangu naamai vangu, zvichinzi vana vose avo vavainge vachiita baba vangu vainge vachiitira kuti ivo vasazopenga. Baba vangu vainge vatozvitsidzira kuti vari kuda kunosvika kunopinda muguva vasina kana kumbogara vaafektewa nezvinhu zvavo izvo zvavakabata, vachitya kuti izvo zvaikwanisa kuzouya zvichida kuvapengesa. Saka vakabva vaona kuti kuzvara vana vakawanda zviri nani, nekuti zvinhu zviya kana zvazoda kupedza shungu zvinobva zvazofamba zvichiteverera vana ivavava avo vana vakabarwa nababa vangu one by one zvichivapengesa. So baba vangu ava mukoma vachiri vapenyu nanhasi uno vanongoita izvozvo zvekubatsira. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti pamba pedu panotogara pakazara mapenzi, panotonzi pachipatara pemapenzi, nekuti vanhu vazhinji vanouya vachiunza hama dzavo idzo dzinenge dzichipenga. Then baba vangu ivo chipo chavo chakanyanya kuwandira uko kunoporesa vanhu vanopenga. But chinondirwadza ndechekuti ivo baba vangu vakatadza kurapa vana vavo nekuda kwekuti zvinhu zvavo izvo zvavakaenda vakanobata zvekare nekutengera midzimu ndizvo zvakabva zvazokonzeresa kuti vana vababa vange vachizopenga. Then mukoma mukunofambawo ndakambozama kuti ndinge ndichishandisawo nzira dzechivanhu, but mukoma zuva randakambozotiwo asi mukoma zuva randakazoti regedzai ndimbozama zvimwe, musi wacho iwoyo mukoma ndainge ndakatorelaxa pasofa, ndainge ndichangobvawo mukutizira because of my desperate situation. Saka murume wangu iye akangosiyirwawo imba nevabereki vake vainge vari kuuk at that time, but vakazodzoka zvavo munyika. Saka ndainge ndiri ndega pamba, ndainge ndakagara pasofa. I still remember kuti on that night magetsi ainge atoenda, saka ndainge ndakangobatidza candle 1 ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichingorelaxa. Musikana wedu
basa, musikana wedu uyo ainge achitibatsira mumba, iye ainge aenda kucottage. Then mukoma ndakangonzwa mhepo yakapinda mumba, and at that time ndainge ndichingotsumwaira. Ndakati ndavhura maziso angu mukoma, ndakabva ndaona musoro wababa vangu. Ndakangoona musoro wababa vangu wainge usina mutumbi, usina kana anything. Baba vakabva vati ndauya kuzokutora mwanangu. Mukoma, kuti ndinge ndichishifta apo pandainge ndakarara pasofa paya, ndakanzwa kuti ndainge ndisina kana simba. Vanhu vanowanza kuchema nemadzikirira, but kune rimwe level rekuti it is more than madzikirira, zvezvo zvekutoti zvose zvinenge zvichiitika in real life unenge uchizviona. Mukoma, by the time yandakazongoti panapa ndava kutodanidzira zita raJesu kunyange ndisingamuzivi, ndipo musoro uyo wainge uri mumhepo ndipo pawakabva wangonyangarika. Kunyangarika kwacho kwawakaita mukoma, wakangoita chiutsi. So imba yose by the time yandakazopepuka kudai ndichiparapatika ndichibva kumadzikirira aya awo ainge akandibata, ndakatadza kana kufema mukoma, nekuti mumba makaita sekunge mainge mava kupfuta moto, mainge muine chimwe chiutsi chekuti ndainzwa chipfuva changu ichi chichiita kurema. Mukoma, ndakaita zvekukambaira ndichienda kukitchen. By the time yandakasvika kukitchen mukoma, ndipo pandakavhunduka, because ndakabva ndaona kuti pastove painge paine poto yainge iripo. Poto iyi mukoma, mainge mutori nesadza rainge richibikwa, ende sadza iri rainge riri sadza rezviyo rainge rava kuenda kunotsva. Apa I am talking about nzvimbo yekuti magetsi ainge aenda, but stove yainge asi pastove painge patori nepoto iyo yainge ichitobikiwa, ameno kuti yainge ichibikwa nani. Ndakangobuda mumba muya mukoma ndichingoti blood of Jesus, ndichiita kunge munhu asisina kana kukwana. Ndakazoti ndabuda panze mukoma, ndipo pandakabva ndazonzwa kuti now I am returning back to my senses. Panguva yacho iyoyo mukoma, dzangu pfungwa dzainge dzatorasika. Saka nenoisi yose iyo yandainge ndaita, musikana wangu uya webasa akabva azouya ndokubva andibvunza kuti chii chainge chaitika. Saka ndakabva ndati kwaari, mumba umu makazara chiutsi. Iye ndokubva apinda, akabva adzoka same time akati hamuna kana chiutsi chirimo. Ndikabva ndati wani stove apo pane poto iri kutsva, ende poto iyi ndaitarira mune sadza riri kubikwamo, sadza racho isadza rezviyo. Akabva apinda zvekare mukitchen akati mama, hamuna kana chimborimo umu. Ndakabva ndazoita zvevindi mukoma, ndokubva ndazodzokera zvekare mumba kunotarira kudai. So mumba mainge mutongori normal, zvose zvezvo zvandainge ndichiona, it was like ndainge ndichingoratidzwa zvinhu zvainge zvisitomboripo. Ndiko kwainge kuri kutotanga kutopenga kwangu. Kubva ipapo mukoma, uyu musikana uyu ndipo paakabva azofonera vamwe pastor vekuchechi uko kwaainge achienda, ndokubva vazoti ivo vainge vachida kundinamatira over the phone. Ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekachando mukoma. Then vakabva vati kana ndakasununguka mangwana acho ndaifanira kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo, vobva vazondinamatira. Ndakangoti mangwana asvika mukoma, ndokubva ndamuka. Apa on that day ndakatorara kuBoy Sky nemusikana wangu webasa, because ndainge ndichinzwa kutya kuti ndinge ndichirara ndiri ndoga muzimba rakakura kudaro. Mangwana makuseni ndakati ndasiya ndamupa mabasa ekuita, ndokubva ndamhanya ndichipiwa madirections naamai mufundisi, ndokubva ndanamatirwa. Nanhasi uno mukoma Nashi ndinotongonzwa kutoti inini pandiri pari zvino ndiri pasafe side. Pose pandinenge ndichinamata ndinenge ndichinzwa kuti ndiri pasafe side, asi mwoyo wangu unochema, mwoyo wangu une rimwe bundu, nekuti kana ndikangofunga vana vaamai vangu ndinonzwa ndichirwadziwa, vari kungotatarika nenyika izvezvi. Kana ndikangoona munhu anenge achirakidza kuti anenge achipenga akasimudza zisaga, ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchienda kure, kuti saka izvezvi vana vaamai vangu wherever they are ndizvo zvavari kuita here izvi. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Eish, what a painful life, what a painful life. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.
hei